Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ndine makore 39 years ekuberekwa. Saka mukomanashi amai vangu vainge vari muroi. Ndoda kureurura kuti neniwo ndiri muroi. I never wanted to become a witch. Hapana kana pandakambo apply, no application form whatsoever. Ndakangozvarwawo nemuroi, and I have been told kuti pandainge ndichitoyamwa, when my mom was breastfeeding me, that is how uroi hwavo got into my blood. Saka mukoma, I also became a witch. Nanasi uno amai vangu vachiri vapenyu. Ndigere zvangu kuno kuSouth Africa nemurume wangu nemwana wedu, like our last born. But vana vangu ivo vagere nagogo vavo, like my husband's mom, because handisi kuda kuti vana vangu naivowo vange vachizova varoi seni. So I respect my mother-in-law. She is someone that is very prayerful, even though I regret to say this, but ndini ndakavadzimaidza. She used to be someone that was very strong in prayer, but for me to be able to get married to her son, ndakabva ndazoenda naamai vangu nevamwe vatinofambidzana navo. Saka tikabva taenda kuya then ndikabva ndazovapa mushonga, ndikabva ndavadzimaidza, because handidi kuti vange vachiona kuti muroora wavo uyo wavanoda nemwoyo wavo wose, her daughter-in-law is a witch. So mukoma, ivo zvavo ndo vagere nevana vangu, and each and every day kunamata, aiwa handikambonamati, like ndinokwanisa kupfugama but handikambonamati ndichiudza Mwari kuti handidi kuti vana vangu vange vachizova varoi, because zvinokwanisa kuzokonzeresa ndikazorohwa. Shamu yekurohwa nevamwe varoi inorwadza. Saka I just wish kuti ivowo ikoko, her prayers are going to protect my children. That is what I wish for. Saka naamai vangu tinotobuda tichitoenda totonoroya tiri tose. Ivo vanowanzokuya kuzonditora. Saka dambudziko riri pana amai vangu, ndingangoti amai vangu, she is someone who has come to be a spiritual sex addict. Vatori addicted to spiritual sex. Like amai vangu on a single night, ivo vanenge vachitoda like 4 to 5 strong rounds, and ivo manje vanowanzokufarira kurara nehama dzavo. She knows that this one and that one is very powerful in bed, because pahanzvadzi dzavo vanasekuru ava kutori nevamwe vane misana yakasimba. Saka vanotoziva kutoti kana ndikaenda kumba kwehanzvadzi yangu nhingi ikoko 5 rounds dzangu ndinodziwana, then sekuru vaya vanokwanisa kubva vazorodza kwemazuva maviri. Apa pose apa zvavanenge vachiita, vanenge vachiti vakapiwa kana 2 rounds nemuzukuru vobva vazoenda zvekare pane umwe muzukuru vopiwa kana 1 round, depending nekuti anenge aine musana wakasimba here kana kuti anenge aine nungo dzekuita bonde kuhope. Saka by the end of the night she makes sure kuti kunyange zvikanzi tine basa rakawanda sei, amai vangu vanototi ipo paya, kunyange mukaenda muchida kunopedzisa murwere uyo wamunenge makapa mushonga kuti anga achirwara, amai imimi muri busy makadzvinya munhu, ivo amai vanenge vachitorwidzana nekutoita bonde naye munhu uya. Saka most of them they do sleep with my mom, vanasekuru, but ivo vanongozviona kuhope vachiita bonde nevamwe vakadzi, but she is very addicted. But inini hangu handisi addicted, but imhiko manje yaunotopikira kana uri muroi kuti unofanira kutopota uchitoita bonde nevanhu kuhope. Saka inini hangu I only do it at least 4 times a month, because hazvindinakidzi kuita bonde nemunhu iye akarara. But still I have to honor my duties. You have to do it, because paya paunenge uchirara nemunhu iye ari kuhope, like spiritual sex, zvinobva zvaita kuti iwe unge uchiwana simba. Like amai vangu vane rimwe simba rekuti kunyange zvikanzi pamba patinenge tichida kupinda kana paine hoko dzinenge dzakaroverwa ipapo, amai vangu is very strong zvekuti vanopinda pamba ipapo voita zvavanenge vachida kuita. Sometimes munozotongovabatsira like kuti vange vachizokwanisa kujamba hoko dziya, because naidzowo hoko dziya dzinenge dzichirwidzana navo, but she is very strong spiritually, because vanogara vachiita bonde nevanhu kuhope every night. Saka it makes you to become spiritually strong
and uya manje waunenge warara naye, because itori maths yekuti iwe ukarara nemunhu iye anenge achiva less spiritually strong, iwewe unenge uchiva very strong spiritually. So munhu uyo waunenge uchirara naye pabonde, iye anozosvika pastage pekuti kana ari mukristu anenge ava kusakwanisa kutaura nemweya wavanoti mweya mutsvene, then kana ari munhu wechivanhu anenge ava kusakwanisa manje kuchitaura nemidzimu yake kuhope, because sleeping with someone in your dreams zvinoita kuti mweya wako unge uchizova wakasviba at all the times. And in the spiritual realm there is nothing that is as bad as sleeping with a spiritual wife, that is spiritual adultery. Saka zvinosvibisa mweya wako zvekuti kunyangwe yacho yaunenge uchiti midzimu yako iyo inobva yakufuratira, because inenge isingadi kusvibiswa newe, because I think kuti it is far much better kuti munhu ange achitoita zvekuhura panyama, because vanoti you will be sinning against your own body. Kana ukanamata vangava vari vadzimu vako vanokwanisa kukuregerera, kana kuti kana uri mukristu mwari wako anokwanisa kukuregerera. But one thing that all spiritual beings hate is spiritual adultery. Saka when you make love in the spirit to another spirit zvinobva zvazoita kuti iwewe unge uchizosara wakasviba, but isusu manje tine nzira dzedu dzekuti tinokwanisa kubva tazozvichenura. So ndokusaka muchiona kuti munhu uya anenge agadzwa chikwambo at all the times anogara achingochema achiti ndiri kurarwa, because chikwambo cheche chinenge chichizviziva kuti the more yandinorara nemunhu uyu the less powerful spiritually he or she will become. Ndopaya paunobva wazotanga kusangana nemabad lucks, akusi kunzi chikwambo icho ndo chinokupa minyama, but after chaita bonde newe it leaves a door open kuti madhimoni, mweya yakashata zvekutoti unenge uchitofamba kana muroad, then kunenge kuine imwe mhepo inenge ichitongodzungaira ichitongotenderera, yobva yatoona kutoti ko munhu uyu iye zvaaine a spiritual door that has been left open, zimhepo riya robva ratotanga kutotevererana newe. So inini hangu I do it maybe 4 times a month. Ndinongoendawo kazhinji ndinofarira imwe ex-boyfriend yangu wandakadanana naye pandainge ndichiri kuchikoro, then tikabva tazorambana zvedu. So iye he has since gotten married. Saka iyeye ndinoti kana ndikanzwawo kuti ndikuda kusangana nemurume pabonde in the spiritual realm, ndinoenda kumba kwake ndonorara naye. Then some of my friends husband, shamwari dzangu, ndinotoenda totonorara nevarume vavo when I just want them to have sex with me. Saka ndo zvandingori, ndiri munhu wewe wekuti handifarire kungoita bonde, even in the physical world bonde handisi busy naro. Saka mukomanashi iniwo kuti ndinge ndichizojoina witchcraft, amai vangu vanogara vachindiudza kuti kunyange panguva iyo pavainge vachiri kundiyamwisa, hanzi amai vangu vaitondibereka kumusana vobva vatoenda vobva vatonoroya vakandibereka zvavo kumusana. She used to carry me on my back and tose would be both naked. Saka you can just imagine kuti zvinhu izvi mukoma, it has been in my DNA from a very young age. Handina humwe upenyu kwandinoziva, like kana izvozvizvi munhu akanditi unofanira kuti unge uchiramba shavi racho iroro, like munhu kana akandiudza kuti unofanira kuti unge uchiramba shavi racho iroro rinokonzeresa kuti unge uchiroya vanhu, but I will be like seriously, kana kuri kunzi ndikaramba shavi iri to me it has become like my best friend. Confession yangu iyi mukoma, chimwezve chakaitika, like pane umwe murume mukoma, like that guy I am still trying to tempt him. Ndinoti paya kana ndikazvifunga ndinotomboenda even naamai vangu, but tinobva tazorasika and madirections ekumba kwaanogara nemukadzi wake, because ivo vari kugara kuzimu kuharare uko. Saka amai vanototi kana mazuva acho kana ndati ndikuda kuti tinge tichienda kumba kwe-ex-boyfriend yangu, then ivo vanobva varegedza kuuya kuno. Saka ndinobva ndadzokera kumba manje, ndobva ndadarika ndichivatora, tobva tabhururuka tobva taenda kumba kwe-ex-boyfriend yangu. Atova nemhuri yake, but tinoti kana tava kuda kunosvika padhuze nepamba pake
tinorasika mukoma zvokuti throughout the night amai vangu sezvo ivo vachingogara vachinzwa kuda kuita bonde vanozongoti ngatingopindai pamba apo nekuti pari open ubva vangoita zvavanenge vachida kuita, then I will return back feeling disappointed because I only managed to get into the house only once mukoma. Ndakati ndapinda mumba make but ndakamushaya, ndichimutsvaka ndichimushaya. This is how I met my ex-boyfriend. So this is how I met my ex-boyfriend. Zvakaitika ndezvekuti ndainge ndava kucollege at that time, saka ndaitotaimira zvimadina clipper because vabereki vangu vainge vasina mari yekuti vange vachikwanisa kundipa like mari yekombi, saka ndaitotaimira kuenda kuchikoro ndiri standing, zvekare kuzodzoka kuchikoro ndaizotodzoka late, ndaitotaimira paya pekuti it will be after rush hour. There was this other day, like always tainge takatopekwa muchidina clipper chiya. Then there was this other guy, muchinda uyu, he was standing behind my back. Saka ndakabva ndazonzwa kuti sikarudzi yake, it was getting all excited. Ndikatoona kuti this guy is feeling me. I turned around and I looked at him. Iye manje akabva atanga kunyara neizvo zvainge zvaitika, akabva azotora ruoko rwake ndokubva azovhara sikarudzi yake kuitira kuti ndisazoinzwa ichiramba ichingondidhuma. Iniwo mukoma ndakabva ndazongotora ruoko rwake and I dragged it to the side, removing his hand. Iye akabva ato understanda kuti neniwo ndainge ndamufila, akabva azotoisa ruoko rwake on my hips throughout the trip mukoma. Tainge tava kutongoromensana softly like that murima imomo. Saka ndakazoti ndava kuda kuburuka naiyewo akabva atongoburuka, so akabva azondipfimba. Then ndikabva ndatomuudza kuti neniwo ndainge ndichimuda. Ndakangoti ndichingopinda mumba ndokubva ndatoudza amai vangu kuti ndainge ndawana mukomana uyo wandainge ndichida. Saka usiku hwacho ihwohwo amai vangu vakabva vati tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunomuona so that we can pay him a visit, like I was supposed to visit him. Ndinge ndichizopinda muzviroto zvake, ndinge ndichizokwanisa kuona kuti munhu uyu ainge asina here imwe girlfriend. For sure was he single because ainge andiudza kuti iye he had separated from his girlfriend. Don't you know kuti isusu varoi we can even enter into your dreams, like how let's say kana kuri kunzi iwewe unenge uine zvaunenge uchiplana kuti unge uchiita, saka paipe paunenge wakarara ndo pauno communicate nemweya wako, uchiudza mweya wako kuti ndiri kuronga kuzoita chakati nechakati. Even after you have applied for a job, paya warara ndo paunobva wazotanga kuudza your spirit kuti I have dropped my CV kwakati nekwakati. Ndokusaka isusu tichizokwanisa kumhanya tobva tanomira kumberi kwako. Like how do you think kuti we are able to sense kuti this one is about to get a good job or to get a good opportunity that can change your life? It is all in your dreams. Everything that is going to happen in your future, your spirit will tell you kuti zuva rakati nezuva rakati uchasangana nemunhu akati ndiye achazokuconnecta kuna nhingi. But when you wake up you won't remember anything, for everything will be happening in the spirit. Ndokusaka tichigara takaseta monitoring spirits edu kuitira kuti paya paunenge warara iwe uchiti ndarara, then monitoring spirits aya anenge akateerera achingoteerera masaisai, then anenge achiripota kwatiri kuti uyo ari kuronga zvakati, uyo ari kuronga zvakati. Or personally we can come and we enter into your dreams. Dzimwe nguva tinokwanisa kuzongozvishandura tobva tatoita imbwa dziya dzekuti unongokaruka waruta imbwa apa unenge uchitoronga kutotenga something, then at the end of the day wobva watoona kutoti zvinhu zviya zvaunenge wakaronga zvinobva zvazongopinda musango. So on that night mukomanashi ndakatobuda, but ndakanonoka kubuda amai vangu vakangoti zuva ravira amai ndokubva vatobuda. So inini ndainge ndichida kuti kunge kuchiti svibei zvishoma, asi mukomanachi ndakangoti ndichingonobuda panze. Hey, murume wandakaona akandimirira, murume uyu mukoma, he was a man giant, he was very tall. Saka murume uyu akabva azondiudza kuti iye ndiye ainge ari zitateguru
remukomana uya wandainge ndava kudanana naye, akabva anditi kana ukangogara wapinda murumu umo macho maanenge akarara, ziva kuti nhasi ndapiwa mvumiro nevadzimu vako kuti ndinge ndichikubaya. Mukoma ndakabva ndatanga kudedera because murume uyu ainge akabata rimwe bvumo iri, it was as thick as a tree. So when that man disappeared, ndopandakabva ndazoona amai vangu nevamwe vavo, they just appeared out of nowhere. Ndikabva ndavabvunza kuti ko vainge varipi when I was getting attacked by that man. Amai vangu vakabva vati naivowo pavakabuda vainge variona zimurume riya ndokubva vazohwanda. Saka amai pavakati tainge tichifanira kuti tinge tichipfuurira mberi nerwendo rwedu, ndakabva ndaramba. But one thing that is common amongst witches, kuti iwe unge uchinzi muroi unofanira kuva that spirit of stubbornness. Ndokusaka vanhu vazhinji vachiti paya kana vakanamata vobva vati the more that I am praying, I am finding my life to be more difficult. It is because kuti unge uchinzi uri muroi ane simba, you have to be stubborn and to be resilient and stubborn. Saka ndinowanzokuseka vaya vanenge vachiti ndaneta ini nekuti ndikuti kana ndikanamata ndikubva ndatoona kuti situation it will become even more harder. It is because isusu tiri very stubborn. For you to be a good witch, you have to be very stubborn. Takaenda edu kuya mukoma, but takati taenda kuya murume uya takabva tamuona zvekare ainge akamira panze pegedhi. Mukoma nashi akabva ati anenge angopinda muyadhi ndapiwa mvumiro yekuti ndinge ndichimubaya. Takabva tatiza mukoma, takati tatiza paya ndo pandakabva ndazongotanga kuavoida mukomana uya. Apa ndaimuda sei, ndainge ndichimuda nemoyo wangu wose. Saka after that ndo pandakabva ndazombotanga kuenda kuchechi because ndainge ndiine depression. So nerimwe zuva mukoma kuchechi kuya kwandainge ndava kuenda kwakabva kwazonzi kwainge kuine conference on that day. Kana kuenda ndainge ndisingatombodi, but ndakatongoudzwa kuti kwainge kuine chikafu chainge chiri bowl. Iniwo semunhu ainge achifarirawo kudya ndakabva ndazoenda kuya. Ndakati ndava kuchechi kuya ndo pakabva pazongouya vamwe pastor, a guest pastor ivavo vakazoti vatanga kuparidza. Mukoma nachi ndakabva ndaona moto uyu wakadonha uchibva kudenga. Chechi yose yaita kubvira. Vamwe vose vaitoona sekunge muchechi mainge muchitonhora because it was late at night, but inini mukoma ndaita kudikitira. Apa ndainge ndiine imwe nyoka iyo yandainge ndangofamba nayo just for protection. It was wrapped around my waist. Nyoka iyi yakasvika pakuti ndatsva manje. Ndikabva ndaiti iwo kana uri kuona kuti wanyanyisa kutsva, chenda unge uchienda kunomutema mufundisi uyu, because ini handisi kukwanisa kuti ndinge ndichisimuka apo pandigere. Saka nyoka iya yakabva yazotanga kufamba ichienda kwainge kuina pastor vaya vachiparidza, but hakuna kana munhu akaiona. Even pastor vaya vakatosensa kuti there was a demonic presence that was approaching him, but he could not see anything. Saka vakabva vati munhu wese ange achisimuka ange achitanga kunamata. Mukoma ndakangobva ipapo mukoma ndo pandakabva ndazongowana simba. Handizivi kuti simba iroro ndakariwana kupi. Ndakasimuka mukoma zvekuti even umwe mukadzi ainge akagara pasaidi neni akavhunduka. Ndakangosimuka mukoma ndokubva ndati ndiri kunzwa mudumbu. Ndikabva ndatanga kufamba nichibuda muchechi zvekuti nyoka yangu yainge ichifamba ichienda kustage. Handina kana kumboda kuzombomirira nyoka iyaya. Saka iyo manje yakazongoramba ichingofamba ichingoenda kustage kuya, but yakabva yazotsva nemoto. Ini ndakangoti ndichingobuda panze ndakarova rimwe bara mukoma. Ndakazototanga kutofila nani after I had left the church premises. Ndo pandakabva ndazombomira ndokubva ndatura befu paya, but nyoka iya ya mukoma it came around 3 a.m. Asi mukoma ndakati ndakaitarisa ndikabva ndatanga kuchema. Amai vangu vakazama kuti vange vachipa mishonga yakasiyana, but nyoka iyoyo it had been badly burnt. Amai vangu vakabva vazongoiuraya zvavo, but that was the first time ndichiona amai vangu vachichema. Amai vangu vakachema zvekuti imba yose ndaita kunzwa ichita kudengenyeka, amai vangu vachichema neshungu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu.